kuti munhu weHIV prevention treatment care and support tine vashandi vari kushanda vari muzvipatara zvinokwana izvo 395 facilities. Vashandi ava vanobvira kumanesi, vana mukoti nemaprimary counselors vanove vanobatsira kutaura nevanenge vauya kuchipatara vachida kutestwa, vachida kurapwa, vachida kudini kuita kuti vabatsirike mukugadzikana kwepfungwa dzavo maererano neHIV. Tinosapotawo zvakare kana kuti tinobatsirawo, tinoshandawo zvakare nenhengo dzemumaCommunities vanove vanorarama neutachiona hweHIV. Tine vamwe vatinosangana navo vatinoshanda navo vatinoratidza kuti macommunity facility treatment supporters. Ava vanhu kana tinodaidza kuti maexpert patients, kureva kuti vanhu vaane nguva vari pamushonga, vakuyatsonzwisisa kuti vanorarama sei neutachiwana, vachisvikawo pakukurudzirawo vamwe vemunharaunda dzavo kana kuti munharaunda dzavanogara kuti vakwanisewo kutestwa, vakwanise kuenda pamushonga, vakwanisewo kutora mishonga yavo sezvinotarisirwa kuti vanga vachiita. Vanhu ivavo inhengo dzemaCommunities dzinenge dzichibatsira. Kana paine anenge ari dambudziko vanozovatumira zvakare kuchipatara. Ndosaka vanenge vari, tingati ndo vanenge vari tambo iri kubatanidza chipatara nenharaunda kana kuti mavillages kwanenge kuchibva vanhu. Saka mukushanda kwatinoita sekutaura kwandaita, tinotesta for HIV. Kana tichinge tatesta, dzimwe dzenguva tinotesta pachipatara, dzimwe dzenguva tinopinda zvakare mumaCommunities, tinotesta mumaCommunities kuburikidza neMinistry of Health nemaneso atinoita sei atinenge achibatsira Ministry of Health. Zhinji kacho tinotarisira kuti murwere ndiye anouya kuchipatara, asi apa tinenge tichitora chipatara tichichiendesa kumurwere. Handisi kuti nini munhu ane HIV murwere, asi ndirongotaura kuti tinenge tichida inzira yekubatsira vanhu vari mucommunity kuita kuti vasapotse mazuva avo ekuya kuzotora mushonga. Saka pakuita saizvozvo, manesi epakamutsenzere nemamaclinics ese atinosapota vane time yavanoti vanopega madates avo kuti pacatchment area kana kuti nharaunda inosevhwa neparticular clinic vanoronga mazuva ekuti zuva rakati tichange tichiuya kupurazi rakati kana kuti kuvillage yakati vanoda kutora mishonga yavo votorera mishonga yavo ikoko. Saka ndo zvakaitika panhau yekamutsenzere nekapiripiri. Zvakaonekwa izvo kuti vanhu vekuno kapiripiri vamwe vacho vainetseka kuti vaendewo kuchipatara, saka takaronga maoutreach. Asi kunze kwemaoutreach iwayo zvakaonekwawo zvakare kuti zvinorerukira vanhu kana vachinge vakafoma magroup anodaidza kuti macag, vatinodaidza kuti macommunity ART refill groups. Magroups iwayo vanhu vanenge vari munharaunda imwe chete, vanenge vakatanga maybe vanogona kunge vakatanga vari support group, vofoma bato ravo kana chikwata chavo chine vanhu vatanhatu kusvika ku15 kana kuti 12 handizeka vari 12 kana kuti 15 kudaro vanopuhwa zuva rimwe chete rekuenda kunotora mishonga. Asi pakuti vaende munotora mishonga havachaenda vese vari 15, kunongoenda munhu 1, kureva kuti instead yekuti vanhu vakwire bhazi tomboti $, munhu kuenda kuchipatara, panenge vaida $15 munhu wese kana ari kuenda. Asi apa tinenge tirungoti munhu 1 chete ndiye ari kuenda. Saka zvinovarerukira kuti pamari dzavanoita macontributions kana dzavaita mudeme zvinoita nyore kuti varungotumira munhu 1 sekusarangura vakanga vachiita pamadhirama avo nemaspeech avo aende pamushonga. Noda kuti mushonga mazuva ano sekuziva kwamungangoita, mishonga yararamisa vanhu vakawanda. Zvasiyana nemakare kare ekuti vanhu vaifa vakawanda, vamwe vachiri vadiki, vamwe vati kurei. Asi yezvino kune vanhu vane makore anopfuura 20 vari kurarama neutachiwana, asi vachitora mishonga yavo. Saka chikuru chandinoda kutsanangura ndechekuti vanhu vakatora mishonga yavo zvakanaka vanokwanisa kurarama kwenguva yakareba, vachikwanisa kuriritira mhuri dzavo, vachikwanisa kushandira mhuri dzavo. Saka panhau sekutaura kwandaita, tinonyanya kushanda tiri pazvipatara asi tichipinda mucommunity zvakare. Saka tikatarisa chiitiko changa chiri panapa chekapiripiri, tinoona isu kuti ndodaira kuti nhoroondo imwe isa handichaidzokorora yambotaurwa iyaya, asi takaisa manesi pakamutsenzere clinic naika. Saka ivavo vanoshandira vari paclinic pamwe chete nevana mukoti veMinistry of Health. Asi takazoda isu kuti
tiri kuita dambudziko rekuti vamwe vanhu vari kugara kure nechipatara zvokuti zvinovaremera kuti vapote vachiuya kuchipatara nekuda kwemadistances. Tiri kuziva kuti mari iri kunetsa, transport iri kunetsa, saka tinoita anodaidzwa kunzi maoutreach. Outreach iactivity yatinotora vanhu kubva kuchipatara kana kuti vashandi vechipatara kuti vaende mucommunity kuti vanopa maservices vari mucommunity. Ramba achienderera mberi, mhuri hadzizosara dzisina vanhu vari kuvariritira kana vachinge vaenda kuchipatara. Saka makagi wayaya pari zvino tiri kusanganisa outreach nemakagi. Pamakagi acho iwayo hatisi kuti vanhu ngavaende kukamutsenzere, asi tiri kuti manesi ekukamutsenzere vakauya pano pakapiripiri, makagi group ese emuno kapiripiri ndanzwa kuti vane 11 munharaunda ine. Kunongoya munhu 1 anouya panapa osvikotora mishonga yevanhu vegrupu rake. Saka pamagrupu iwayo ndichitaura nemukuru wacho vakaronga event ineyi, ari kutaura kuti pa11 card groups vane a total of about 150 mamembers evanhu vari kurarama neutachiona vari mumagrupu 11 iwayo. Saka pavanhu 150 rather, only 11 people ndivanouya kuzotora mishonga. Saka zvinobva zvarerukira. Taishewa chikafu ndakunokanga chibage changu ndokunoswera zuva rese. Taita 3 days kusvika kukaranda, tomwa mvura ndorara. Taita utsanya inotamata masuo madzibaba, saka ndaigona kutsanya kuti ndinokuzomwa chikadya chikafa mumangwana ndorara kuna kuchironga ndozosvika kukaranda. Mangwana ndozodzoka kuchengeta chibage chanenge ndachenga ndotokanga kana chilanchi nenzungu ndodzisanganisa ndodzandaishirarama kuti sadza rinoita rinoora ndogona kudya pana kusvika padotito, asi kumwe kwese ndaenda kuti chibage chemandiri nenzungu. Pasokondari kwandinobva kuti ndisvike kukamutsenzere inenge iri 10 kilometers kubva pakamutsenzere, kubva pane panapa kusvika kukaranda inogona kuita kana kuti 60 asvika zo 60 ne50 kilometers kubva kukaranda, kubva panapa kusvika kukaranda. Asi kubva panapa kuenda pakamutsenzere nekumba kwangu 9 kilometers, asi kana pari kumba kwangu inenge iri 10 bhozi ndinobva kuzasi wadhino yakakura ine vanhu. Saka uwandu hwedu isusu zvandinotaisa kuti ezvinozvi kubva pakafa vamwe vangu vava pakarongwa makagi group hakusina munhu ari kufa, munhu ari kurwara. Chemberedza ndakaona dzandakatangana 2005 vatokura ndomona mai vangu vachibhita varume vavo vakashaya nenyaya yekuti vainyara, asi izvino tinawo magogodera ese ndinayo. Kudzidzisa unokanzelewa, unodzidzisiwa kana uchifunga unodzikiswa pfungwa dzako. Tinogara pasi tichikurukurirana. Saka kunouya asingade kuuya pane vamwe ndipanenge kunzi munhu yakusiseni kuti anoshawa kuti ndikataura anogona kukundikana kumwa mapirizi. Ini ndogona nguva yekunokundikana kumwa mapirizi nguva dzangu dzakwana 8 o'clock nditika, asi vazukuru vangu ndakadzisa vazukuru vangu. Vazukuru vangu ndiyosvitsa gogo izvinozvi nguva 8 o'clock dzakwana, gogo dzakota to 8 gadzirira kumwa mapirizi womhanya kana chikafu kumidza kubika chikafu gogo idyai 8 dzakuda kwana. Saka kana munhu usina nokuyeuchidza usina shamwari inokurangarira kuti unofana kumwa mapirizi indeta dambudziko. Asi dai taishuwira kuti dai vanhu vazvipira tangoita boka tiita mapoka tichidzidzisana. Ndichitaisa ward 4 yangu vanhu vari muward 4 150 vari makagi group 150 ndine 300 something vasiri makagi vachisanganisa nemakagi group aya vanoenda kukamutsenzere vamwe vanoenda kumukumburi. Ende mukadi muregister mangu mune 275 vakaya kunyoresa, asi makagi group amwe havamo. Ndine 11 makagi group ndiyandinayo. Famba musina zvikara taifamba nemisha tichibvunza tichienda nemasabhuku nemwamwe sabhuku mumwe ainzi chibara upachibara kusaidhi kukaranda vakatochengetedza. Ndinowatenda baba yozvoti dai nachinzi ndane zvipo ndine motikari baba ndivatende kuti vamwe vangu ndo vakavigwa muvillage vanguva ndaifamba nawo netsoka. Mumwe aichaya aiti achirutsa ukachichaya, saka tai tikafamba pasango dai sowomboti ndimirireyo vanga ri mwana upa next door. Nemumwe mwana akafa namai yake nababa akanga akafa akazofa yeyo anga asina simba zvokuti miri wakanga akata kuperezeka. Taingoshinga kuti bhosi jeti ranga rakwana kuti tikwatasawo 3 days kuti ende kukaranda. Kuti achisvika kukaranda akakundikana CD4 yake yanga yatsika ndokuti yangu yanga iri nani CD4 count ndokuti handina kubatwa ndakati kuti uya anga CD4 yanga yadzika ndikudondo kufa kwakaita takatoa ndakashupika.
uchibata ndobva ndasvika ndobva ndabvunza zvikanzi panapa ndepapa mbera pasabu uchibata ndepapa pane pamwe paita wakasvika pamba ukada kuti ukumbire mvura nzoti aiwa vanhu utachiwana musavapire mvura mukapu kana mune kapu yenyu ndipeti kudururirei imomo kana chigubhu chenyu vaitya kuti ndogonotora utachiwana ndichiita se ndichivapa saka ndobva ndazauza ndati mwe wangu ashayapo ndobva kuti saka tingaiti kubetserenei zvikanzi munokwanisa here kuti munobata shono dzenyu chisisa mugomba chinondishungudza ndechekuti vemuvhireji mumo vakati hatikwanise kubata munhu aHIV ndakasumudza mwana yeuye kumisa mugomba kuchera ugomba ndakacherwa nevhireji asi ndi ndakazomusumudza panga ari kundokumisa mugomba ndobva afushirwa ndobva ndastora mumwe futi ndobva ndafushira mugomba ndaenda kukaranda ndadzoka ndobva ndasitaurira mbuya vacho mbuya chavakazoshaiwe mushayi vakazofanira ndobva ndasitaura ndikati mwoya akafa takamuiga pakati asi vakazotikwanisa kuti vakazobopa ngoro ndobva tadzoka kuna sabhuku yavo vachienda kutonda vachiona pakaita sei pakaradzwa ndobva tora dhaga repo hama iwe uchitora dhaga repo uchitora dhaga repo ndobva vazita uviga kuno kumusha asi ranga radhaga. Shamwari dzenyu dzakashaya zuva iri dzadziri ngani? Dzadziri dzimbiri. Ndinoitwa Tonderai Mwareka, Program Officer neZimbabwe National Network of People Living with HIV. Tiri panapa kukapiripiri kuMount Darwin Ward 4. Chatunganidza panapa inyaya yekupemberera ma-achievements ari kuitwa nema-DSD, ma-differentiated service delivery models ari kuitwa neMinistry of Health, kunyanya ma-CAGs ari kuitirwa vanhu vanotora mushonga vachigara muno muward 4 mukapiripiri. Vanhu ava havana kliniki iri pedyo navo inovapa mishonga, saka vanoitirwa outreach neMinistry of Health inova DSD model. Then kana outreach yavo vanozotora mishonga yavo through ma-CAGs. Saka tiri panapa kucelebrate ma-achievements avaita as ma-CAGs. Saka pavava vachitaura vatiwo vane ma0 deaths muma-CAGs mavo, zvinoreva kuti vari kumwa mishonga yavo zvakanaka, zvinoreva vabudisewo futi zvakare kuti mukutora mishonga yavo zvavari kuita kuno zvakare futi 0 viral load, kureva kuti utachiwana hweHIV huri mumuviri mavo asi utachiwana uyu hauna zvauri kuita kukonzeresa pautano hwavo, hwakazorora, hausi kumultiply, kuzvireva kuti target yavo inofanira kudetecta viral load iri undetectable. Then vataurawo futi zvakare 0 cervical cancer, kuti pavanhu vese vechidzimai vanofanira kuskrinwa cervical cancer pagore rega rega, hapana aonekwa aine zviratidzo zvekuti anoda further management. Zvinova zvinhu zviri kufadza chose pamagroups aya. Then so tichitarisa vanhu vari mumapoka ema-CAGs aya, ndofunga tinoziva kuti ma-targets international level neZimbabwe senyika tine ma-95 targets, kuti 95% of people living with HIV know their HIV status. Of those who know their HIV status, 95% are on treatment, and on those on treatment, 95% should have undetectable viral load. So what it means is kuti muward 4 muno mukapiripiri mune vanhu vari muma-CAG inova a-DSD model vaachiva iwo 100% viral load suppression. Zvinova zvinhu zvinoti vakatopfuura national target. Saka tinondoti ward 4 kapiripiri ukucontributa towards the 95. Zvinoda kwekuti kana wasvika ipapapa patiri pekuti 0 viral load, hapana munhu awanikwa ine viral load yakakwira, that means iri suppressed, virus irimo haina zvairi kukanganisa pautano hwavo, zvinhu zvinotifadza zvinokurudzirwa. Saka titarisa ma-95 zvinoreva kuti virus mumwiri mavo iri undetectable, zvinoreva kuti iri untransmittable, hakwanisi kutransmita to the next person wakawane bonde risina kudzivirira. Asi tinoramba tichikurudzira vanhu kudzivirira bonde, asi tiri kuiti U = U campaign, undetectable equals untransmittable, hakwanisi kutransmita to the next sexual partner. Zvinoreva kuti ma-new infections ayaya adererawo zvakare, and tinoreva kuti vanhu vazhinji vari kuwanikwa vane utachiwana munomu vari kukurudzirwa kuti vaende pamushonga, and they are motivated kuti vakwanise kuenda pamushonga vachisapotwa nevamwe vavo vatinoti maveterans edu mustruggle yekurwisa HIV iyi. Ndofunga vanhu vakawanda vanoziva kuti nekuda kweadvanced HIV, zvinhu zvakaita seTB, pneumonia necryptococcal meningitis ndo zviri kuraya vanhu varorama neutachiwana hweHIV. But mapoka ari kunokaya zvese izvozvo hapana ati awana such a challenge. Zvinova zvinhu zvinotifadzawo, and zviri kuratidza kuti vari kumwa mishonga yavo zvakanaka, hapana vari kudhifota. Vataurawo zvakare vakataura zve0 defaulters, hapana ari kudhifota pamishonga yavo nekuda kwekuti magrupu imomo vanenge vachikurudzira. Saka tiri panapa kucelebrata ma-achievements evave nemapoka aya, tikurudzirawo vamwe vanhu kuti vanokwanisa kuitawo futi mapoka akadai vachikurudzirana. Asi chinhu hani chakunyanya kubuda chakakosha chinova chinobata ndechekuti vakumbira chipatara kuti pavanotora mishonga muward 4 munomu hapana chipatara chiri padhuze, vanoita zvekuunzirwa neoutreach, and panewo machallenges eoutreach yacho kuti panenge pasina privacy. Zvinova zvinhu zvakakosha izvozvo, saka vakakwanisa kuti vanga vachiwanirwawo chipatara
muwadhi munomu kana mumbotanga nechidiki diki zvacho chinenge chino kana primary care nurse anongobatsirawo zvinhu zviri simple kuitira kuti tiwane pekutangira tozoenderera mberi kuburikidza necommunity pamwe chete nemadevelopment partners zvinhu zvinofamba zvakanaka.